Guys ka, mudhara pa next pangu nezuro akabreya ma 1. Iwe ukureve here zimudhara riya riya rezimhanza? Bho here chikombero? Ha, sorry hako mudhara. Inga wani unomboziva hako kuti ndinobhaiza fanika palanguage apo. But ha, inongori mistake, sorry hako mudhara wangu. Haumuzivi here mufana? Anozvimbirwa zvisingaite. Ende kana azvimbirwa agona kutamba namwe zvakanaka. Right boys ka. Nyaya ndikutaura panapa ndeya mudhara Madhadha. Ha, iwe ukureva mudhara wezidumbu here? Wekunyarara maningi uyu. Exactly boys. Ha, iwe mudhara uyoyo haanetsane nevanhu mhani. Pavanhu vese ka guys, mudhara uyoyo ndiye chaiye chaiye wandomira naye. Asi akasungirwa overspeed kana. Ha, apa ka guys, this time ma 1 chaiyo chaiyo. But iwe sike sike uri mufast man iwewe. Anyway, vanotika ane bedzi nderake kudzana kwaro katotopururudza. Ha, ichokwadi kamafia rangu. Hapana kana paunomboona munhu kwaye ka achitamba nebenzi. Mapenzi ka agara anototambawo nemapenzi. Kurokosha, pedzesa kanyaya yako wangu. Ko mudhara Madhadha ari kunzi akasungirweiko? Guys ka, uyu mufesi ka ari kunzi akasungirwa rape case. Mukadzi wachona ndiye akunzi akatenda kunoripota kuti akarepwa nemurume. Ha, kudhakwa ndinodhakwa zvangu boys. But ka zviri kutaurwa nemufesi uyu hazvisi kana kutombomeka sense. Haukamu kuti murume anonzi arepa mukadzi wake. Sewewe garwe pawakati mhai papo utonzi warepa zidhosha rako riya riya. Bho here mudhara? Nhai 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 chikombero. Ukuraramira munyika ipi iwewe? Pawakatoti mhai papapa ukatomanikidza kamupwanya nemabhonzo kakoka akangonoripota zvatovharana 30 years unotodzipiwa zvakanakisisa kwazvo. Ya, CB uri kuona kuti chi siki yaane point man. Kuye mukadzi wachona anogoramba kurara nemurume wake sei? Ngenyi ipapo, which means ka anenge achitombowana wana kuside uko. Straight ka iyoyo garwe kuramba sadza kahunge wakafufutirwa. Ah, boys. Hey, zvekumanikidza munhu. Ah, papo mutemo hautombotambisi. Aiwa ipapa handisi kuramba baba vaSibi. But ini ndikuitika sei mapurisa achona nemajaji vasingaongorore reason yekuti ati mukadzi wachona azoramba bonde kusvika pakuzobatwa nechisimba. Ha, boys ka. Ini hangu saSibi ka. Advice yandingatokupai ka. Musamanikidze munhu kana asingadi. Just avoid it. Even ka musatombobvunze kuti why, because pakuzobvunzana ipapapo ka ndopakuzopedzisira marwa. Ha, hapana kana zvauri kumbotaura iwe Sibi. Vanombowireko kumurume vacho kana vachiziva kuti vanozoramba kana vachinge vaamumba. Vanongodii zvavo kugara kumba kwana baba vavo kusina kana munhu one anombovanetsa zvavo. Ah, saka guys ininika vanhasi ndikangonyimwa chete chete ka. I'm going to do plan B. That's why ka tine macontact ana mai muponesi mumafoni medu zvekuti zvikanetsa ka tinongoabvomvera vogara havo vaita basa. Then mai mwanaka tonyatsovaudza kuti take your time hani, nyange hako ukasada mwedzi wese bholato bholato madhiri waibata. Ha, bodo. Aiwa, inini ka. Ha, mazawira ndakapiwa nembasera. Ehe Sibi, hani matika ndikazodai dai ndikafosa mukadzi wangu irape here? Saka inini ndikazobuda kunze uko kako musazoti hanzi yei wachita. Ha, unenge wakaroora kazviya zvekubvisako mazizakwatira mazizakwatira ekuwandisa maningi. Wobva wanyatsochata futi ipapo. Paunoti chirega uchipinda mudheni wobva watanga zvako kunyimwa. Hahaha, ukada kumanikidzira zvako unobva wanzi warepa. Ipapo ka ndopandinoti hangu regedza ndite abheru chirambuya zvavo vakapopota handina kana basa nazvo.